Polling station. I was registered as a voter Mtaris. Polling station yako yawairejistisa yawaivhotera kuchipinge kwamatarisi kwacho ndekwamatarisi tichingoti toti zvishava nekuti district tongototi zvishavani. Aiwa, polling station pawainovhotera pachikoro pacho. Pachikoro pane matarisi. Wanzi Matarusi. I was registered as a voter for Matarusi. So polling station on the Matarusi. Pachikoro. Ndo patazviitira isu. Matarusi. Sandochana kuti Matarusi futi. Then street farm. I was registered at Matarusi. Stand place name. Street farm headman. Headman washo enzani? Why Kwa waivhotera kwacho kwaMatarusi. Nesuburb yacho kana kuti farm kana kuti area kana kuti mine kana kuti chief. Kundi chief. Chief one. Matarusi. Nyora about Matarusi. Town, district transition. District. Not in to transfer or ndinyora kuti town ndo yavona yawaiva pandakabva kutown kumusha town ndo mamuno mandiri district ndo ndogara ikono ndagara muno mutamu district racho rinonzi kwawakabva pandakabva tongoti yai B2 chinyora B2 saka iko zvino zvaugara ndagara muno mufilikazi koko BF wanyora address BF ndanyora 86 BF number 86 Sirikasi. Okay, saka panosainira wako ndo panosainira all right